handiti imi muriku chikamuchia sei muriku rarama sei nedambudziko rakawira mukati memhuri yenyu muriku fambisa sei kufa kwemwana ndakakugamuchira kuti zvinowanika mafiro akadaro anowanikawo mukati meupenyu asi chaakuchanyotidzimba ndechekuti nguva yareba tisiri kungochema nekuti zuva nezuva tiri kuchema panouya vanhu vachibata maoko panouya vanotibatsira vari kutinyaradza vemachechi vakasangana sangana vachiuya vachitibata maoko tinenge tirimuri pakuchema mwedzi wese wapera tiri kuchema mhondi dzakaita dzakauraya mwana wangu dzakabatwa kunyanya iye akacheka musoro ari kutotaura kuti ndini ndakazviita achigotaura munhu waakapa musoro uyu kuti munhu andakapa ndeuyu chiri kunyanyotirwadza semhuri ndechekuti vanhu ava varipo vese asi taane mwedzi wese takangogara tisiri kukwanisa kuviga mwana nekuti musoro hau ivo vanhu vakauraya mwana varipo saka zvava kutinetsa kuti chii chiri kumbonyatsotora nzvimbo kuti vanhu vakaita basa iri varipo asi mutumbi wemwana hausi kukwanisa kukwana kuti mwana timuviki ndo zviri kuramba zviri kutiremera izvozvo saka chikumbiro chenyu ndechekuti tinoziva kuti mutumbi uchiriko kumochari hazvizi chikumbiro chenyu ndechekuti pachikwanisa kufambiswa kuti mwana akwanise kuzorora zvake chokwadi ndichocho chikumbiro chedu chikuru ndechekuti dai zvagadzirisika kuti mwana akwanisa kuvigwa tisarambe tiri kungochema mazo ese ndangariro hatisi kureva kuti dzinopera nekuti taviga mwana asi zvinenge zvatinenge tabviso kumwe kuremero kwatiinako nekuti tinenge taradzika mwana tinotenda zvino maunganirwa nevamwe maartist avari kuti aiwa chiitiko chakaitika murumenyu hachisi chemurumenyu chete asi chiitiko chabata kunyange nevakuru venyika chaivo shoko renyu guru ramungada kusiya nderekuti shoko guru randingasiya nderekuti dai mutemo wapa example pane ivava vakaita izvi kuti mumwe angazoda kuzviita abva agara atyira kure vana vakwanise kuchengetedzeka nekuti vana ava tinenge takavatarisira chaizvo kuti ndo ramangwana redu asi kana vaakuparadzwa maparadzirwo akadai so tinoona tariro yedu yese iri kupera saka tinongoti aiwa dai mutemo wasimbiswa pane vakabatwa vaita izvi yaita example kune wose achada kuita izvi kuti asazozviita zvakare tinotenda baba. Thank you. Firstly, I'd like to say, children are our future. Without our children and without protecting and safeguarding them, the music industry in Zimbabwe as a whole will suffer. We are saying no to child abuse, no to ritual killings, and no to child rape. We have to stand together as human beings, artists, and humanitarians so to protect the future of our children. Adults are also artists of hope. Zvakaitika izvi zvika hazvikurudziri uyewo hazvina kunaka zvatiri kutaura ndezvekuti mari yeropa haina kwainosvika zvine ngozi kati mwana wayo akafa rufu unorwadza urayiwa sehuku and tikasataura isusu tisi tinoimba kuzi vanhu vanonzwa masongsi saka takutomhanya unokomboza masongsi kutaura kuti zvinhu zvokuuraya vana zvava kunaka uyewo vabereki ndakakurudzirawo ndapota zvangu zvichengetedzei muchengetedze vana mwana wako pauri iwe ndopaari tarisa kuti mwana ari padhuze here kuti uzongori kana wamboshaya mwana wozonzwa kuti awaiwaka zvinozokutorera nguva tochikumbirawo kumutemo wongoti isusu kana tikatanga kuita zvakaita sevabereki nevanhu vari munharaunda tachengetedza vana vedu vemutemo vanozouyawo kuzoitawo chikamuwo chavo chekuti chengetedze ezvino makesi zekurayiwa kwevanhu neekurobhewa kwevanhu adini akwirira futi zvekare ini nditoriwo mumwe wacho akatopindanawo naizvozvo asi mwari akandichengetedza saka wada advise vanhu vachengetedza vana vana ngava vanhu ngavafambi kwakachena kana vafambirwa kwamba nheru famba nepublic transport iri designated negovernment kuti ifambwe nayo ndobereki ndabayiwa moyo ndarwadziwa zvikuru
kuti zvinhu zviri kuitika mukati menyika yedu munyika ichipikirwa hatitarisire kuti zvinge zvichidaro vana votadzere kutumwa vakasununguka kuti vaende kunotama basa akasiyana siyana nekutyira kuti vangabatwa vachipondwa kwete tiri kuti kana kune vari kuzviita vari kukurudzira kuti vanhu vabate vana vachiponda handizvo tinodiwa pakufuma ishungu vanhu ngavashande vobuda dikita vowana mari pane kuparadza vana pane kuparadza ro parisina mhaka tabatikana zvikuru ini semubereki zvandibaya moyo.